Right, muri yeZimbabwe kusangana kwakatikita zvekare pano paTerari 263. Pano panokuzivisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe turn on that notification bell. Right. Video ranoenda zvaro muzwana nhasi video rabuda nepana mukoma Mo Boys Munetsi. Apo maZimbabweans paadzingwa mudzimba. Zvironi maZimbabweans aya kutogara panze nechando ichi chiriko nevana vadiki. Zvinorwadza zvinosereresa. Batawo hama yako kuSouth Africa ubvunze kuti iri safe here, iri pari safe here. Isa atirari ndafunga kusiya tosangana zvekare mugweno tera. Much love. A very good afternoon to everyone who is watching this live. This is Mr. Munetsi. Chango Shika Kumpumalanga. The last live that you saw me, I was at Zimbabwean consulate Johannesburg. So tabaku consulate tauya kuno Kumpumalanga. Chine community yedu yane almost 5 days vanhu vachirara panze vachirara pa taxi range vana vabereki. You know, my interest is more on the vulnerable people, especially women and children. Vane almost 5 days vachirara panze. Saka ndauya pano ndina General Stole kuti tione kuti tobatsira sei our community. Ndaona vamwe vari kutobikirwa sadza guys. Vari pano, saka that's why we are here. I'm with General Stole. Makadi? Anditi, kondoko kumweresa enda pesa video say. Yeah. So this is the place that we are. I'm with General Stole. Our community have been camping at this place for almost 5 days. Guys, nkatudza nechokwadi 5 days adzisi kutamba nadzo. Adzisi kutamba nadzo. Kuno vari kubikirwa sadza, vari kudya and so on. Panapa panonyimwa kwatinambopiwo sadza ramuri kudya here. Vaenzi vanodzimirai pachiwo. Vaenzi vanodzimirai pachiwo here. Mina tobhekika unongo kia. Yeah. General Stole, we are here again. Thank you so much, Mr. Yeah. Tasvika pano kuMpumalanga kuti tibatsire community yedu yane nguva yakareba vari pano. Vazhinji vachina vari kuti vane almost 5 days being here. Yeah. So what is the situation on the ground? The situation is on the ground Mkoma Mnetsi inonyatsomeka sense because tabva tese consulate. Yeah. The chaos iri kutangira kuJohannesburg. Yeah. Kunoku it's an effect. Yeah. Ndo ma-issues atiri kutarisana nawo because vanhu ava vafanira vakatransportwa kare vakaenda kunoprocesswa muJohannesburg kana kuti vakaprocesserwa pano vakaenda. But nekuda kwekuti kufamba kwaiita mazuva, pressure yairamba ichiwedzera. Ndo zvakonzera kuti pave ne-delay iri pano. Actually there is a liaison iripo pakati pe-tax association and also nevanhu vedu vekuconsulate vanofanira kuuya kuzodhila nevanhu vari panapa kuti please bear with us because pressure yacho yakanyanya. Yeah. So I personally spoke also with the guys the tax association. That guy watapinda angati kumoresa. Yes. And I want to thank them because vari kuunderstand. This is the safest place yataikwanisa kuti vanhu vauye because even though makusendanzwa almost kuti veMarch and March vanga vatosvika vatadza kupinda munomu because of protection. So I also wanted to speak to vamwe community leaders ari panapa ndana nomamshora nawo. Mukoma tendai vari papi? I don't know. Yeah.
Yeah. But I think vanowanika. Okay. Saka vanhu vazhinji vanga vachigara panapa vachirara pano parengi. Yes. Oh, all right. Vanogara pano, vanorara pano. Because ndo mamiriro akaita situation. Ndio situation yachona ndio zvazviri ipapo. Vabereki tauya panapo kuti tikubatsirei. Saka musatye, musavhunduke. We want to help you. That's why I'm with General Stole. When you are done eating, General Stole is going to address everyone. Yeah. Right. Ndimuri panapa. Ndimukoma tendai. All right. Muri right say. Awa tiri nani. I know muri kudya sadza. Anditika. Mukoma, situation iri panapa yakamira sei? Yeah. Papa itichi? Okay, nasi chingani? Tuesday. Sunday, Monday, Tuesday. Yeah. Yeah, vana mukona wakusemuka matama. Wane chando varara panze. Saka pari zvinoona vari kurara pai. Nezuro ndo patakanzi vanhu vambopinda mumakombi akamira. Vanhu vairara mumakombi? Are you serious? Takatozongochinjwa wao kuti no kana mai vane vana ngavachisarawo mimimi vanhu vanotombobuda kuti takatozongora kupana kasi ipapa. I think Mereni Papa General Store. Yeah. Tongo wapamwe chete vamwe vakaziva moto takatozobatsirwawo nevehuni vakaziva principalesa moto. So you are saying kuti vanhu makatozopedzisira mati makombi anenge achipaka ndo mamukapinda kuti murare? Vamwe asofamba akatongofa kutokasirira vanhu. Togadzirwa but Sunday manheru washoka. Pana munhu akapinda mukombi kubvira kuvana naona mai vacho vakarara panze ipapa. Ipopo pafulo panapa. Yeah, yeah. Okay. Sekuona kwenyu vanhu vari panapa. Okay. Mune idea yekuti vanhu vangani vari pano plus or minus? Mireni chepapa yemimukoma. Yeah. Okay, but pa list yenyu iri kuti pane vanhu vangani panapa? So far togona kuwana vanhu imira uya tauro so far vanhu varipo watogona kuwana vamanyora pa list. Vandanyora pa list is 136. 136. Tongoti tuma bus. Yeah, ituma bus. Tuma bus. Yeah. Okay. All right. Yeah, yeah. Saka in terms of the humanitarian, like ndaona kuti apa pari kubikwa sadza. Vanhu vari kubika sadza chi. It's part of our community yeMaZimbabweans or what? Manheru ndo patakaita redu takabvisa mari tikatenga redu iriwo vama-tax association apa ndo vaitasokuti vatenga izvo. Aiwa, vandifonera mukoma munedzi just to make it clear. Yeah. Vandifonera ve-tax association vakati vanhu vari kuzwa nzara. Shame. Hatina zvatokwanisa kuita for now ndakutombovapa mari kuti vanotenga huku vanotenga saka imari yabva mu-tax association yemuno. Yes, no, leader wavo ambotaura neni tichitotaura nyaya idzodzo dzokuti taakutofanirwa kuti vatsvagire muroti vatsvagire chikafu. They are really doing the wonderful job machinda e-tax association. Of course we understand they are lobbying for getting customers, but the fact ndeyekuti from 3 days back. Yeah. This started as a fight, but at the end of the day, my temperatures akazouya. Pakambosaita kusanzwanana nawe iri pano? No, actually mabhazi akanga akauya. Mabhazi akanga akauya achida kuloda. Iwi, pane pandakanzwa kunzi mabhazi akauya akarambidzwa kuloda ndipana pere. Yes, ndipo pana. Vakaramba kumana vatekisa. Yes, vakaramba. Akabuda zvishwari 2 akaenda. Mabhazi akauya. Vakaramba uchiti chi? Akataura kuti hanzima amugoni kutakura. Actually havana kuramba vakati vari kuda a ground fee of 20,000. Yeah. 10,000 per bus. Per bus, yeah. Or else they must go. So nekuda kwekuzoshaikwa. Aiwa ndichiri right. Chindisirai rangu pasite ndichaya ndichidya nageneral. Bara tipakurirei tinodya itu vanotibatira foni tichitaura tichidya. Aiwa ko sadza ndopatinga tipakurirei tidye tichikurukura handimukuridawo. Togara panapa anogona kubata foni ndiani? Hapana ichidiki pari kana muchitora vhidhiyo haifaniri kusheka sheka. Tinoda kugara apa.
tichikurukura. Saka because munhu anenge achiona kuona kunenge kuchiita munhu video makasheka ninge akudai maziso, saka ndipana kungopedza nguva yakadai. Ngatikareda apa tichidya vasati ina general Nasedera ndi so alright, it's fine. Totikakamira. Alright. Kutaurana takataurana. Kusvikira tazosvika ipapa kuti aiwa it's fine. Saka ma 10,000 makati okwanisa kubhadhara mari. Aiwa consulate ndio yakatariswa. Yeah. Ndinge yataura somo. Yeah. 20,000 pakubhadhara ground aiwa yakaisa. Yeah. Saka ndo zvazvokonzera kusvike saka makazoita semaji saka kuti vanhu vazoramba vari panapa zvakazoita sei ishu ndeyekuti ivo vakasvikatovatakuti vakatomboitakura vakaiendesa but now the problem yaitakanangari pano ndeyekuti mazuona vanhu ava havana kutoenda kuconsulate kwakatozara kukliwe kuconsulate vanhu vakwanise kuzouya but ndazonzwa kuti hanzi panogona kuita urongwa hwekuti vari kuzoproseserwa pano vakungobva pano vakananga kumusha ndo the issue andzoita kuti vematax vachona vanozozvinzwisisere vanotaurirana what I believe ndeyekuti uyu mukuru wepanapo utaura nevekuconsulate remember maconsulate officials edu akadivide to the province kuno kune vari kuita kuno. So they are in liaison now. So kuti vazosvika padata agreement I think pane kakutaurana nekuzwanana okay avaita so ndo mamiriro akaita zvinhu so far. Alright. Saka in terms of leadership yasina iri kubuyeka pano mukoma makumira kure nese makutisa alright. Saka vagakupana pasi munogara sei pamakafa saka vazhinji vedu vaitodzingwa padzimba izvozvi izvi kutaura kudai hakutodzokereka pavaikudzinge vaita kuita sei kupinda mudzimba kana kuti endilodi arongokudza kuti rendi handisi kutambira rendi saka iwewo kana waudzwa kuti handisi kutambira rendi which means watoona wega kuti iwewo hausi kutodziwa pasi vamwe kuri kuberi fast vakasengwa munzira vakaita zvokusengwa munzira zvazvongosengwa munzira hai tozotamwanapo panzira takuchinokusiyai kurendi kwatoziva ndobva vauya neso siwo taivatambirawo semavuva saka taingotambirawo tobva tanyorawo zita kuti ndinhingi auya pano panzvimbo kuitira kuti tive safe. Imini muno mamuni ndio yake kwa sisi. Nitbek ndandava ni from 2017. Komana. Sengeta. Yeah, after saka munoti tine initiative yekuti hurumende yakapindira yakati iri kubatsira zvizvarwa zvazvo tinobhiliva kuti vanenge vakabatikana kunonoka kuti replya but tinofara nazvo nekuti vanokwanisa kutibatsira ende nemo muri ready tiri ready tine dukina bosi aisenenda tofonirwa navendudu nezvakakwana here kana usina kuuya utakuinde mukwende yako mabasa matakamira tisitoshanda kutogara panapo mukuona kuti zviri nani yenyuti vanhu vadzokere kumuta tonani 100%.
Zvingani kuti munhu adzokera ari upenyu adzokera ari upenyu kana kuzodzokera akadzokera kumba kana mukagona woti chiwana mabatiro atokuita mukona kuti pawo madzimba program. So the good thing is that our government in Zimbabwe vane yavanoti integration plan kuzama kubatsira kwavari kuita vanhu vese vari kudzokera kuZimbabwe handitika. Saka for example kana iri nyaya yevana yekuti vaende kuzvikoro handitika the government iri kubatsira iri kuti vana vese vari kubva muSouth Africa vese nzvimbo yavasvika mwana anofanira kuwana nzvimbo yechikoro handitika. So imi kwamuri kudzokera nzvimbo yamunenge muchigara padhuze makavaudza information yekuti mwana anga ari kuSouth Africa tadzoka kuno hurumende yakati vana vanga vagasire muchikoro handitika. So the government is aware kuti ma-challenges aminawo in terms of mari kuti mpanigona pasina ma-school fees and so on, but so far government yakapa directive yekuti mwana wese ari kubva muno muSouth Africa achiendeswa kuZimbabwe haakwanise kudzingwa achinzi aona kubhadhara mari yechikoro. So it is another initiative from the government. Then on top of that they are saying kuti vanenge vari pama kuno vanosvika vasina kwekutangira kuti kwekugara hapana zvachose. They are also saying kuti kana usina zveshuwa kuti hauna kwekugara, they are also making a plan. And then masvika kumberi vasina pekutangira in terms of chikafu and so on, the government is also pledged kuti vachabatsira. Yes. And then there is another plan, iripo integration plan yekuti vanhu vakwanise kubatsirwa vane ma-skills nemaprojects akangosiyana siyana. But zvinhu zvese zvamatsanangura tanatozvinzwisisa, but unozviapply sei ende unogona kunanga kuna ani kuti ugone kubatsirwa tingati kana ugona kuita maproject kana kubatsirwa nemari yomuto mangwana tiribiritwa vanhu vakabudoka mangwana mabasa tozivei mabasa musataura zvinhu zvingabudi basa rekuzimbabwe vanokupaiwo mari kuti utite fulani kuti utengesa chinhu iwo kati kandodati kambani iri kuno kuinde neoko kana kuti iwo zani makambani hako iwo kuti toda mabasa hapana zvichavanokupinda muri kubuda mudangaro hatovhura izvi blazi unozva kuti varikubuda kuti iwo kakati ndoda basa unopinda pakambani wakaita unechamba ipi basa uri chii unosvika unogona chauri kutsvaga basa saka iwo kaitoita zvemaprojekti ka akakupa loni ye5,000 zviri nanunonooo Alright, saka ndapima ma-challenges amuri kusangana nawo kuno. Challenges like our leaders here. Yeah. Like sema-leaders. Yeah. Challenges atachingosangana nayo ndeyongobvunza nevanhu vatakaunganidza kuti saka muri kutisa zvamakatiunganidza motiindisa rini. Yeah. Nesoti achingopira upgrade kuti takamirirawo vakuru vedu. Handitika. Kamunofanira kuita nhasika ndezvekutika munhu ari panyanga chaiye ndicherera story makavapusha makavataura navo zvakanaka vanotopusha kuti bazirweni ya situation yachona yese tikuiona chando iyo yachona yodhudhula kolati yatomboya chitoro wagedha ndipo yabva yatoti no alright pamandona asi takusiya ibva yakanda huku muno mukati wakakupura serious we suggest maybe it's poisoned. Saka mutora tufu walutwa.
Saka pana pawaya wachinzesi. Anzi pane 30 vatopfuura apa vasungwa nemapurisa. Vanosungwa nevetutula vacho. Vemachini macho. No, vedu maZimbabwean communities. Vasungirwe nyaya dzemapepa. Saka ndanga ndichitaura nachairman manje vachitaura kuti no, vataura neve kupolice station kwacho, then vati iye auye azonovatora. Saka mapurisa achaenda kunoreleasa vanhu vasungwa vachajoina the team iri pano. Okay. Then mapurisa zvakare vaofa kuti since tiri kukupa kuti vakachengeta vamwe varofanirwa kuenda kuZimbabwe, we are going to expect you kuti vanotora zvinhu zvavo okumalocation vauye. So I think it's another thing chavatova busy nacho. Guys, those who are watching this live, wherever you are watching this live, this is Mr. Munexi. Together with General Stole, we are in Middelburg, Mpumalanga. Tauya pano, tine situation yatinayo. Murikuona vanhu vese vari panapa. Mani mazuva mangani muchirara panapa? From Sunday. 3 days. hatsugezi zveshuwa hatisugeza tirichinja nditinadzo zveshuwa but mabhegi akatoenda akaenda hatizivo ndiri mumalawi mabhegi akaenda kupi haripo mabhegi hayi mabhegi ane rori yakataiswa pasera kuti zvive zviri safe. Alright. So zvamuri kunzwa kuti tine community yatinayo vari kuti vane almost 3 days. Saka ndanzwa kuti vanhu vari kurara kumataxi mamwe asiri pana pasiri kushandayo. vamwe vari kupinda mutoilet vaida kuti vaone hit mangwana handitika tanzwa nageneral story vari kuona live ine general story vari kutaura kuti imi vamazvinzwa kuti kune vanhu 30 vasungwa handiti vasungirwa kumalocation kana location nemtown handitika saka mazvona kuti association ichanovatora vachauya kujoina pano so that kana makungobatsirwa muchabatsirwa mese. Guys, just bear with the concept. Abereki chemu general story vakuya kuzokudza kuti zvakamira sei. Isemeni vachakudza kuti mafambiro ari pano achamira sei, muchavharini kana mune zvimwe zvichemo ibva mataura navo bhosi hatine dungu yakareba tiri pana. Saka uyeni kativape mukana kuti yai padhuze. So makadiko vabereki munofara tiri kutenda kuti makachengeteka everything zviri kuitika pano. Ndiri kupiwa ma-updates neve-association. I think makaiona kuti Sunday yanga isina kumira zvakanaka. It was quite a fight. Mkomatendai vakandiudza ndambotiza ndaenda kwakati aiwa asi ndakudzoka. Right, the delay yakaitika panapa is not a deliberate delay. The confusion yakaitika pano yemabhazi I think mese makaiona. So in a bid to try and address that issue, we had kuti tinzwe kuti the association vanoti kudii. For sure pakurongwa pakaitika zvinhu pakarongwa but pane pakasarira. Ndakazenge ndakutaura namukomatendai ndichiti I think munhu waarrange nekupa feedback ku consulate yekuti mabhazi ngaareleaswe auye akanga asingazive kuti pano pane nzira inoshandwa nayo yekuti you have to understand kuti ava vari kudei veassociation kuti vakwanise kubvumira mota dzinobva kunze. So that confusion hatinakwanisa kuiresolve. So now pane zvinhu zviviri zvinogona kuitika. Chekutanga munogona kutakurwa navo kuenda kuconsulate. Zvinova ndizvo zvadelaya kuti munge muri pano izvezvizvo because patange taapproacha musi wa30 pakazobva mamwe mabhazi akabva kuDurban, pakabva mamwe mabhazi akabva surrounding Johannesburg. Consulate yedu premise yakaita diki zvekuti chero vanga vari kuvacho vanga vachitofamba neside. So now this delay ndeyekuti kuconsulate vakwanise kuclear vamwe vaende
saka mabhazi ari kuita sei ari kubuda. But I spoke na mai vanofanirwa kunge vachishanda nemikuno vakapiwa Mpumalanga, because Mpumalanga ine vanhu vayo tu vakabva kuconsulate vari kushanda. Tichitaura kudai vari ku Nelspruit vari kutobudisa mamwe mabhazi ikoko, then ndo zvakangoitawo dzimwe nzvimbo ana Northwest, Limpopo, Durban. So vanga vachitaura kuti nhasi vatadza kuuya kuzoadresa nyaya yenyu kuno nekuda kwekutya kufamba vanhu vechikadzi munovaziva, but definitely mangwana vanokubatsirai kana kuti vachasvika usiku. But chakanaka ndechekuti vari in liaison neassociation, anything chavanenge vakuda kana vakuda kusvika vanongotaura namukoma musha, and mukoma musha vanondibriefawo, mukoma tenda vanenge vachindibriefa zviri kuitika pasai. But rubatsiro munorwana tiri tesere vabereki. Yes, rubatsiro munorwana, hapana, hamuna kuramwiwa, kutongooma kwezvinhu hazvina kumira zvakanaka. Nandinawo mukoma munetsi, I think mukaenda palive yavangoita last muchaona, even though tisina kutora zvedu vanhu, but chokwadi chiripo ndechekuti muconsulate makazara, saka kukutorai manga muchinoshayiwa. They tried by all means kuti vatsvage an alternative premises. Nezuro nenofu ndakatomboitawo kuti titsvage either tingawana chechi here around kana kuti zvikoro sezvo zvikoro zvakavhara. But vanhu vanongoclassify whatever is happening as politics, vakati tinoitwa matarget, saka nzvimbo yakashayikwa, ndosaka musina kukwanisa kutakura. But the good part of it ndezvokuti both of the options dzekuti one muchauya kuprocesswa pano motobva makanaka kuZimbabwe, kana kuti yekuenda uku, ese ari kuva conducive very soon, because izvezvi mabhazi anga ari about inga kune 5 buses dzanga dziri line up ready to go, vari kuprocessa vanhu vachienda. Asi the higher percentage ndeyekuti muchaprocesswa pano then mobatsirwa moenda kumusha. Amene pana nemubvunzo ndakuwedzera zvataurwa nageneral sto makadi vabereki muri right. Okay, ndakuudza ichokwadi. I have to be honest with you, anditika the best place for you to be processed ngawauye pano kuembassy. Ndandiriko hakuswitika kune vanhu vari kutaura kuti vane Friday vasati vaenda, anditi. And remember kuti makaenda kuembassy, anditika muri kuita sevanhu vari kutotanga kusvika kana muchitritwa ikoko. Hazvichareva kuti makambogara kuno kumazuva akaita sei akawanda, anditi. Saka imweni pressure yatinogona kuita ndeyekuti muye kuzoprocesswa. So advantage iripo yekuprocesswa zvikurauta okay, so kuprocesswa kwamunoita ndezvekuti kuna vasina mapassports, anditi, vasina madocuments and so on. Zvinoita kuti kana maakufamba zviite nyore kumberuko, anditika. Atidi kusonzwa situation yekuti makafamba masvika way at the border they stopped you, these questions and whatever. So if the bus is yakauya pana, anditika, murikubva mangotorwa mobva maita se maendeswa. Chinangwa chatiri kuita broadcast live iyi, we also want our leaders to see the condition that people they are here, kuti vana, because our priority is more on the vulnerable, women and children, anditika. So tino understand the situation yevana. Zina mukoma yangu ari kuti mamuchiti mazuva mwanga nisati mageza tatuana musasamba chawa yatoi 4 days andi vabereki tiri panapo kuna vakauya vasati vasane mazuva vasina kugeza, saka mageza vanogona kuita kuwanda, anditika. vakadzi chichemo changu, anditika. Yes. So priority is also for the women and the children, not saying kuti varume hamuna basa, but izveni mutemo unotaura kuti vulnerable people madzimai nevana, anditi. Saka kuuya kwachaitaka ndekuti tiassess a situation. Even vakuru vari kuiona situation yekuti vanhu vari kurara pasi. It's a very sad thing for our people to sleep outside. Chando ndo chimwe chiri kutiuraya, magumbezi akaenda. But I also have to appreciate my brother from the Tax Association. My brother, thank you very much. May the Lord bless you and your family. All these people you fed today, when they go back to Zimbabwe, they will tell their family members about you. That there was a man who gave us somewhere to stay.
temporarily, and he has even taken money from the supermarket to help us. If you are not married, we are going to give you a wife from or we are going to give you 2 or 3. Yeah, but thank you very much, my brother, from the Tax Association, and for making sure that our people are protected here. Yeah. So, you can ask the general. Yeah, we are general. Yes. Process. Okay. Istamirira kuti general vachita kuti vanhu variko nezviproject vauye kuno vaprocessa kuti kunofamba but tichienda kudai hapana mobona pana pasvika pakuti hatisei mari yehu unoona munhu ane 10 rand tishinodiwa vanodii tine vana vaduku vakadai saka hatitorina tosvika kuno kutotiti tichangotochemerawo kuna baba. Okay. In terms of humanitarian, sinogona kudiwa ndaenda general kuna vanhu vatinogona kundokumbirawo kuti vari kutaura nyaya yematishu ndezvipi zvimwe zvinodiwa agently matishu nehuni vanhu vasina machira vana mai ndivo vanogona kuenda kumatishu tiri pano apa tachikurawo kuti daita vana chero kuti vana vakwanzika vari kurwara vari kumutsa kuti dzedu dzapera vabereki mari yapera mari yapera saka mutaura kuti mablankets enyu ekuti vanhu vafuke ndozvozvakachengetwa saka muri kufugei panapa handimaimboseka zigundururo takuzviexperienza allright moto. Okay, mamtiti babviswa mari, babviswa 10 rand. Saka huni dzinotenga mari. Titenge huni dzekubika sadza irori ratadye. Dzinoita mari huni dzacho. Kama 65 rand per day. Sapane pachidiwa mapeki mangani. Mari ove mataxi. Oh, watata uchida kupa mdzimai. Alright. Kuti tingoramba tichiabuse that privilege yekuti tipewo huni vaisamo uri pavanogona handiti nhamo haifaniri kuratidzwa pavanhu handichikani. Saka imimi I'll make sure kuti kana dziri nyaya dzehuni we'll send the money today in the next 30 or 40 minutes. But toda kuziva kuti huni dzachona dziri kuita mari. Pane vataura nyaya yehumanitarian yekuti kune vana vari kurwara handitika. Pane imwe organization yandikamboda kushanda nayo inana manesi and so on. I can also try to reach them kuti tikwanisa kunzo 1 or 2 here ombotarisa vana kuti utano hwavo hwakamira sei chii chinodiwa. Izvozvo tinozviita. I can do that. Patene maprofita mangwana. Yes. Okay. Guys, general story vari kuti hanzika is more convinced kuti mangwana vanhu vari kuprocesswa nekuenda. Kana taendawo kunyika yeZimbabwe takajera kushanda mungotoondawo kumabasa muziwe hatiri zvinongodawo kushanda basa chete basa chete taiona rubatsiro rwekumberi yakachitokufumbira right. Zvinoitika ndezvekuti kana tichinzwa mabhazi aya kana achikutorai consulate iri kuita keta for until kusvika pabhodha. Kubhodha kunotori neimwe komiti yakatogadzwa nehurumende ikoko iri kutoshanda vachakupatsanurai kuti vari kuenda kwakati munopinda, vari kuenda kwakati munopinda. Ikoko ndiko kwakanyanya kukosha kuti zvimwe zvicheme zvamakutaura panapa zvigone munozvireisa zvakare ikoko. Kana muchikwanisa kugara mazvinyora pasi. Yes. But what we can push, kunopusha. But hazvisi kureva kuti
kuti zvamuri kutaura hatizviendise kumberi. Handitika, if you have been following on my life, my pages and ndichiita, I've been sharing information yakawanda. Pano achine mubvunzo kupedzisira retipe kuna General Store ndisati taenda. Handikuziva kuti nhasi it's a busy day. Kune dzimwe nzvimbo dzatotanga kuita nyonga manje. Inini hangu chichemo chakupedzisira chongozi. Pane zvamataura. Right, ini ndinokutoda kubvunza takara tichibvunzwa nevabereki kuti how far about bani iri kutaura? Right, regai ndiadrese nyaya yemabhani. Pane vamwe here vachiri inzwai nyaya yemabhani yakakosha guys, because muri kudzwa information dzakasiyana. Inzwai kuvakuru vedu vari pano. Right, nyaya yemabhani inyaya pasocial media. Muri understand? Process yamunoshandisirwa kuti mubatsirike kuenda kumusha yerepatriation, munopiwa anonzi marepatriation certificates. Ndo passport yako iyoyo yaunoenda nayo. Pese pamamiswa ndo chinhu chamunobudisa ichocho, and chinotopiwa contact and side mistake zvinenge zvakatopera zvese nemanifesto. Right, nyaya yemabhani aiko. Kana uine passport yako ine madays ari right, uchitosvika paborder uchibudisirwa repatriation yako unotobudisa passport yako, and they are going to stamp it out semunhu angouya nebhazi rinormal. Muri understand? Alright. Then wotoenda kuZimbabwe. Kana une passport yako yaka overstay aibudiswe. Muri ukangobudisa passport yacho yaka overstay ndo pauri kupiwa ban. Saka namakangwara nditika munoachengeta mapassport yenyu handiti mosotsvaga munhu anozokugadzirirai. Saka zvichingoitika. Kana tine akanaka. Kana muna ayo akanabudisa kana mudabudisa zviri right. Kana uine passport yako akanaka, the same process. I'm leaving them. Oh, okay. I think you should see him. Police station. Oh, all right. Can you come here? Anti manzi musinzi kune vanhu petwe kwedu vasungwa ndichi. Saka toda kusama kuti vaita sevauye. Vauya panapa, we are one family, and there's a verse in the Bible which says nothing separates us from the love of God. Jesus, so we are one family. And the chikumbiro chandanacho vabereki ndechekuti maenda kuZimbabwe kanditika. Ma WhatsApp group amina waya musaparati. Kuti murambe makabatana. Anditika vanhu vese vakabva kuno. Makanzwa kuti kwanhingi kune muchato moendawo, kune zvakati. Ma opportunities akamuka kwamuchaenda kuprovince kwenyu, musakanganwe vanhu vamakabva nawo kuSouth Africa. Anditika imimi ndiri family yachona, anditi rambai makabatana. So yeah, pana ane chimwe ani kubvunzenyu mama. Hakuna kana kwekusvikira. Sabhuku akatengesa munda anditika. You know what, one thing is that hurumende yedu yakataura. It's a document that was released yesterday. That masvika paborder anditika vasina kwekugara zvachose kuti handina kwekusvikira ndosataurwa naGeneral Store. Munovaudza ipapo hurumende yakatotaura kuti vanenge vasina pekusvikira kana pekutogara zvachose hurumende yakati ichabatsira. Inini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti achibvayo makandionawo kuda teksi yekukoteleva angodobaira chinzwai closing remarks from General Store. So my closing remarks eduka, please, thank you so much, because I've been receiving my reports kuti everyone is behaving. Just to continue mchizvibata sevanhu vakuru kudaro, and don't overburden them. I understand kuti is a nice person tinotenda, but above everything chinoita kuti ave munhu ari right inyasha dzaMwari. Handiti musakanganwa kunamata. Isusu we are pressing kuti mukwanise kuwana rubatsiro. That is why tati regai tiuye kuno, not kuti kuchenjera kwedu, but we just wanted to show you that we are with you in the situation. Musafunga kuti you are abandoned. Tiri kutopressawo kuti mukwanise kuwana rubatsiro.
but ndinayo assurance yekuti rubatsiro rwenyu mucharwana ipo pano. Whatever is the problem, tinenge tichitaura pafoni. Mukoma Tendai vanotaura neni, ati mukoma Marvin vanotaura neni. Tinobatsirana tichibva ipapo tichienda kumberi. But kuwana rubatsiro rwenyu muchabatsirwa. Tinotenda. Please ngazwe zvamangwana eitanzwa nogara Aiwa, manzwa. Andidika. May God bless you all. We must remain positive, guys. We are going to Zimbabwe. Don't worry about what people they are going to say. Kuti hey urikusika usina chawinacho azvinane basa rese. Vari pano vanditi vachatakurwa vachaenda. Tinavo madzikoma nemadzisisi asara kulokesheni. Havasati vakuda kuenda. No, vasati vakuenda tovapushe. General Stolo send me to Johannesburg kwakaita moto musi wechingani Sunday. Ndakasvika paground. Ndova ndati mwamuneti tikuda listi vanhu vanoda kubatsirwa nemabhazi. Ndakashaya kana 1. Papa nemapofu anga aripo, vanhu vane zvirema zvese vakati hakuna kwavanoenda. So vanobatsirwa, vasingadi hatingadai. Vanobatsirwa vanopano. Vanongodai handichateta. Yeah. All right. Aiwa vanouya. But vachazouya priority ndeyenyu mimi vekutanga. Handiti saka mune list yenyu. Hatingati munhu angosvika izvozvo paanozopinda mubhazi. Hakuna zvakadaro. Handitika. Ndo zvimwe zvinhu zvatinoda kundogadzirisa kune imwe nzvimbo naGeneral Stone mangwana. Kuti ngatirespekte vanhu vanenge vatanga kusvika. Vana, are you happy to go back to Zimbabwe? Kunoku munotaura language ipi? Zulu, Tswana, English. Wow. Abereki tonana nditi. Thank you very much. Okay. I just want to have a group picture. Ndo patiri kuperera panapa. Ndichatorwa group picture nevanoda. Vakasununguka. Vanoda. All right. Thank you very much.